vadikani munotikoshera misi nenguva nekuti munosarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa chenyu chamunofarira Mike Samba Show. Muchirongwa chanhasi tine nyaya iri kunetsa mukati memisha, mukati menharaunda nemukati menyika. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti kunyatsoti ndine urombo kana kuti pachirungu sori rinenge basa rakati omei. Vazhinji vanozvikanganisa, asi regai timbotanga tati nyanzvi dzedu dzizvisume kwatiri tigopinda munyaya yedu. Ndotanga namai vari kunze. Makadiwa vateereri nevese vakatitarisa. Ini ndinonzi Bishop Eleno Tsitsi Gondongwe. Ndabvawo ku Warren Park ku Mercy City Church Mazvita. Tinokutendai Bishop anokunge muri pano. Makadiwa vatariri nevateereri, ini ndiroitwa baba Gandari. Ndakazvimirira zvangu ndichingongwavha ndiri muno muHarare. Tinokutendai neuvepo hwenyu vaGandari. Tinokuzivai kuti muri Chipangamazana. Makadiwa vatariri nevateereri, ini ndinonzi Reverend Clemens Valentine Machakaire. Ndinotungamirira boka rinonzi MCCZ kana kuti Marriage and Counseling Center of Zimbabwe. Ndiri professional marriage counselor. Tinokutendai vaMachakaire nekunge muri pano. Nyaya iri pano iyi ndinoona kuti mukati memabasa enyu munosangana nazvo zvikuru. Nyaya yekukumbira ruregerero inoomeswa nei? Nyaya yekukumbira ruregerero inotapudzika nei? Nekuti dzimwe nguva inotapudzika zvokuti ruregerero rwacho unenge munhu wakutoti dai vasina kumbobvira vazvitaura. Zvinofamba sei? Ndotanga neMai Gondongwe. Mazvita. Nyaya yekukumbirana ruregerero kana kuti izwiro rekuti ruregerero harina kupusa sekurinzwa kwatinoriita vanhu vazhinji vachitaura. Nekuti ruregerero chairwo runofanira kunge ruchibva pasi pemwoyo. Munhu anenge ati ndakumbira ruregerero kana kuti azvipira kuuya kuzokumbira ruregerero kureva kuti ari kuti handichazviita zvekare. Uye kana ati handichazviita anofanira kuzozvirakidza mukurarama kuti zvinhu chiye haachachiita. Asi kuti zvizorwadza marwadziro afanike zvamuri kutaura kuti sezvichinetsa pamusana pekuti nhasi anoti ndokumbirawo ruregerero. Munhu oti hahoraiti zvapera. Asi mangwana zviya zvaakaita zviya anotouya nezvimwe zvakatokura kupfuura zvaakaita nezuro. Zvakangofanana. Saka wobva washaya kuti saka ruregerero rwacho airevesa here kana kuti aitamba zvake. Mashoko makukuta ari kutaurwa naMai Gondongwe ekuti dzimwe nguva maitirwo azvo ndiwo anopa kukuunika kuti uti ndizvozvo here. Asi nyaya dzedu pano tinodzorova kunzungu nekunyimo. Ndiri kuya pamuri baba Gandari. Dzimwe nguva munhu uya akaperera kunyatsoti ndine urombo kana kuti sori ndo inojairika nevakawanda. Sori yenyu amai, sori yenyu baba, sori yenyu mbuya kana chii. Asi munhu uye ati zvapera ndakuregerera, ndiye anoramba achikuyeuchidza zvakare kuti munoziva kuti makambonditi kaimi, munoziva kuti musi uya gore riya zvimwe zvinotori nemadheti ekare kare aunoshamisa kuti yohwe. Nanhasi baba Gandari munoiona sei? Nyaya yakaoma Mike Samba. Ndaita kuti ndagara pakati pemabhishopu maviri. Zvino inini ndichirega ndichimirira vamwe vanonzi vakaoma vacho mwoyo. Vanoti kuregerera kuriko, asi kune nzira kana kuti kwasvika pakuti titaurirane mashoko ekuti tiregererane tambosvika sei. Ndakudaidza padare here? Ndiwo wauya here? Wakokwa namufundisi here? Wakokwa nedare remusha here? Saka munozoona kuti ndopanotanga kuoma nyaya iyi. Wasiyana nemunhu azviendera kuti aveduwe Mike Samba ndine urombo nezvandakaita musiya, motozoti ndandakatokuregererai kare, but motoshamisika kuti saka akatoziva tanditadzira. Kozoita rimwe nharo dzokuti munotoenda padare munhu agokaka nharo dzokuti achinyatsoona tane mhosva asi achiramba ozobvuma macho kokupedzisira. Saka munhu kwandiri kuti ndimuregerere. Nyangwe kune rimwe bhuku rinotanzi mutiregerere mhosva dzedu sekuregerera kwatinoita avo vanotitadzira. Mumwe anozokudza kuti ini handisi Mwari, handizvigone, zvinogonekwa naMwari chete, ini handizvigone.
mashoko akanaka makukutu. Nyaya yacho muri kuiparura zvakanaka. Baba Gandare vari kuti zvinoenda nekuti waunzwa nani, nekuti kana waitwa zvokukakariswa kunzi kumbiranai ruregerero zvipere kane nai, imi endai munobatira mudzimai wenyu huku, imi endai munoteta ambuya kuti zvadai, zvasiyana nekunge zvichibva mumwoyo. Baba Machakairi munoiona sei? Itinoti nyaya yeruregerero yakakosha. Ndinogona sekuti pesanei zvangu nemwana wedu wesangano vaGandari vamfundisi. Kana tichitaura nyaya yeruregerero, hazvina basa kuti uri kubva nekupi, asi kuti zvinofanira kubva pamwoyo pako, kunzwisisa iwe wega usati watorwa nevanhu kunzi handei unokumbira ruregerero, kungozvinzwisa wega kuti ndatadzira munhu, zvandatadzira munhu rega ndiende ndinomukumbirawo ruregerero, nekuti handidi kutadzirwa sezvandamuitira. Uyezve wonyatsokumbira ruregerero nemwoyo wako. Kana wakumbira ruregerero ndikauya kwamuri maisamba ndikati ndiregererewo pandakutadzirai paya, ngazvichiva zvekutanga nekupedzisira, nekuti zvikaramba zvoti mangwana ndoya ndakumbira ruregerero zvinopedzisira zvichisina achagashira. Asi shoko raMwari ravambotaura vaGandari kava rinoti iro, kana uchinge watadzirwa regerera ka77 times, kureva kuti munhu akasikwa naMwari uyu atogara anodii, anotadza zuva nezuva, asi anoda kuregerwa. Ndosaka takazodzidziswa munamato vavanga vachitaurwa ndizvozvo. Asi ndoda kukubvunzai zvakare vaMachakairi kuti imi muri kuti munhu ngaarege kuita zvokudhonzwa, munhu ngaarege kuita sei. Munozviziva here vaMachakairi kuti kune mumwe munhu anotadza nekuti zviri muropa make, anonzi nevadiki vaya anobhohwa, nhasi aita izvozvo, nhasi mukangomubvunza iye haatoziva kuti ari kutadza. Munozviziva imune muchoshamisika kuti iwe hauone here kuti izvi zvakashata izvi asingazvioni. Munovaziva here vanhu vakadaro? Variko vakawanda, asi mukangoona wakunzi handei unokumbira ruregerero, inini wacho ndikaziva wakatadzirwa, ndikaziva kuti auyiwa naye kuzokumbira ruregerero, handinyatsooni saari kukumbira nemwoyo wake wese. Ruregerero plus zvinodhipenda netaipi yemhosva. Zvindosvika kumba ndodzokera kumba uko, ndosvikobata amai Machakairi nechikomba mumba, vobva vakumbira ruregerero pamwe vega, pamwe havana vaunza. Ndozoti futi kana kuti imwe time ndafamba famba ndodzoka futi ndovabata nechikomba, pane pamwe pekuti ruregerero rwacho runozorema, runosuruka. Kana iwe wacho zvinodhipenda netaipi yemhosva matadzirwa awaitirwa, nekuti kune rimwe ruregerero kuti nyange munhu akakumbira ruregerero, iwe wacho uri kunzi regerera, zvinoramba kubuda mumwoyo mako. Saka ivo vanhu ngatidzidzei kuti kana tatadzirana, kana munhu auya kuzokumbira ruregerero, ini ndiri kukumbirwa ruregerero, ngandichigamuchira, handiri akumbira uya ndomuregerera, iyewo ochirega futi kudi kunditadzira. Ndoona sekuti zvinofamba zvakanaka, nyika yedu yonaka. Ndizvozvo mashoko makukutu arikutaurwa naBaba Machakairi. Asi Baba Machakairi pamuri kutaura kuti ruregerero zvinoenda nekuti watadzei, zvaakuchisunungura zvakare, zvaakureva kuti haungaregerere munhu ka, nekuti kana tadaro kuti zvinoenda nekuti watadzei, takuisa nyaya idzi muzvikwata, kuti kana waitirwa izvi haungaregerere, asi ukaitirwawo izvi unoregerera. Ndizvozvo here? Aiwa, regai tisangane muchikamu chinotevera.